Tiri kuti muchishona pane mapepa akaunzwa kuno navachavangu nerimwe bato ravanomiririra ravati iro rinonzi TCCC vachiti ivo mamembers eParliament nemamembers ecouncil akadzingwa mucouncil neTCCC ngaasabvumidzwa kuti adzokere paballot paper akamirira TCCC. Isu tazouyawo isu veTCCC varidzi vemacandidates acho tikati kudare musati manzwa nyaya iyi zvakanaka chose kuti mutange manzwa kuti isusu varidzi vemamembers avo tiri kuti kudii. Saka dare rapa chikumbiro chedu rikati chiuyai miTCCC mukanda wemapepa zenyu na 230 mouya mopa zvizere nyaya yenyu kudare ndozvaitika. Saka tichange tadzoka na 230 kuzoadhivamente. So